Guys, ndikufara singaiti channel rasvika 20,000 subscribers. Man, ndikufara it guys. Guys, indakanyosofunga ndakati vana vandiitira zvinhu zvihombe masubscriber vano 20,000. Saka since ndaona kuti mimi makasubscriber pa munhu wese ari kuzoti akasubscriber ndikumu pandakatanga zvokugadzira mavideo arifana kutosungwa asapu as soon as possible. And thank you for 6,000 subscribers. Tapa duze pekuti tiriche 10,000 subscribers ende tikasvika 10,000 subscribers. Akapota ndopa mpana $15. Handina mbozviziva kuti pane rimwe dhee rekuti ndichasiya basa ndigoita full time YouTube. Last time when I reached 10,000 subscribers here on YouTube, as a way of celebrating that milestone, we made my video tichinobatsira the homeless people, and aya mavideo aya taitomagadzira kuti tiinspire kune vanhu vese vaiona mavideo, ende vani mimi vepanapa paHasta PV ndokutendai kuti madays iwawo pane vamwe vanhu vaitondisendera mari vachiti rambo chigadzira mavideos aya ekubatsira vanhu, ende amwe mavideos acho kana muchiri urangarira aitobuda netsai uyu netsai weku 4 Seasons Media kana muchiri kumaziya mavideos aya. And this time ndasvika 20,000 subscribers. Saka inini ndakanyatsogara pasi ndakafunga ndakati vanhu ava vari panapa paHasta PV vanodadisa, ndikufanira kuvaitira something. Ndogara ndichiona vanhu vachindibvunza kuti Hasta, how do you edit your videos? And Hasta filming unoigona chirudzi? Rege ndikudze, kana une laptop kana une phone unogona kutoedita zvandinotoita kana kutozondikunda in the future. Saka panapa ndati kwanzi since ndikucelebrate 20,000 subscribers as a way of celebrating this milestone, ndati ndichapa vanhu vangu vakasubscribe kuHasta PV a free course ichange ichikudzidzisai filming, editing nekugadzira maviral video sezvandinoita. Hani munoziva kuti maviews equals to money. Saka iwo wakange wakuziva kugadzira maviral video wauchikwanisa kutoita mari through kungogadzira mavideo. Let's say iwo unofarira kuita zvemavideo, haufariri kana basa rako raukuita izvezvo, unogona kutorisiya basa sezvandaita. Handimukuona inini indakatoita decision yekuti ndakusiya basa. I want to be a full-time YouTube, and you can do that also. That's why ndati kwanzi vanhu vengu vese vakandisubscribe ndikuapa a free course pa WhatsApp ichange ichikudzidzisai kuti mavideo anoita maviews anogadzirwa sei. And musashandisa kuti maviews chii, maviews equals to money. That's why vanhu vachida kuita maviews pa social media, because maviews equals to money. Kana iwe usina basa nemari yemaviews, let's say wagara une business raukuita, kana kuti business rehuku, kana kuti business rekutengesa bhutsu kana mapushi, kana business rekutengesa hembe, chero mafuta, chero chii chaungatengesa, unogona kuona maclients ako online through online. Guys, musasaize social media. Ani mukuona izvezvi kune munhu anonzi Vintage Barber ndi muri kuona kuti anogera maselebu nevamwe vanhu for $10 kugerwa masaidi. Ani mukuona ndo makati ariko mazuva ekuti munhu anogerwa masaidi, munhu anogona kungogerwa masaidi for $10 kana achema ogerwa $6 pakugerwa, $6 pakugerwa. Guys, this is ridiculously ndashaya hangu right word rechi-English rekutaura, but $6 pakugerwa inini kwandiri futi yakatowanda, because indakakura kuchigerwa $1 kana ndatonzwa tsitsi ndokupa $2. Hani muri kuzviona apa ndanchida ngoexplaina chete ndikudzei the power of social media. That's why ndati kwanzi ndikukupai free course pa WhatsApp. Ndakupai pa WhatsApp because vanhu vakawanda vamwe vanombocomplain kuti havana data. Here's what I'm planning for this channel. Ndakaona kuti vanhu mimi muri kufarira new format yandakauya nayo pa YouTube, like video reria randakaita rekukombera maadverts akare naamazuva ano. Okay guys, quick question, ndeapi maadverts anonakidza akuitwa mazuva ano kana kuti aitwa kare muvideo ranhasi? That's why nini ndafunga ndatoplana nhasi ndakati amana ndoda kutotanga kutoita zvinoita Naiza boom zvekuposta everyday zvezvi, because ndakaona kuti mavideos angu muri kumafarira. Amwe macomments ndotoona vanhu vachitotaura kuti ko nhasi warigira kuposta kuchimboposta week rese everyday, ende kutanga nhasi ka
muchatoona mangwana ndikutoposta futi video. Ndoda kutombozvitry zvekuposta everyday. Handinopromisa kuti ndichaposta everyday kusvika kare, but ndati ndoda mbozvitry because ndikufara kuti ndasvika 20,000 subscribers. Ndoda kukufadzai inini because ndimi vanhu vakandikoshera. Imwe plan yechannel rinoni ndeyekuti ndicharamba futi ndichikupai traveling content because ndakaona kuti vanhu mimi munoifarira. Pese pandogadzira traveling content ndichiona makomenzi akawanda ese tongoti ese anenge ari positive. Hapana kana comment 1 remunhu anenge andituka kana kuita sei. Ndapiwa nyama kumasviri tasvika muchirefu ara kuti Hasta pia auya kunokushuga. Saka chandoitira ndigadzire futi traveling content ndakaona kuti ndenchikwanisa kukutaridzai nzvimbo dzese nekwamuri imomo. Chero uri kupi ndounokwanisa kuona Vic Falls, chero uri kupi unokwanisa kuti uona masvingo, uona mukatikati meHarare sekuti uri munhu akabva muno muZimbabwe, sekuti uri kugara kuSouth Africa kana kuUK. Pamavidhos angu unenge wakukwanisa kuona zvikiitika muHarare nezvikutoitika chero muMbare chaimo nezvikuita muchiredza. Hanomaziva mavidhos angu ndiwawo andi kudisplay pascreen apo, ndotoziva kuti munomaziva. So my other plan for this channel ndofunga kuti kwandinonid assistant kufinancial alright amana ndikutamba financial angu ndonid assistance, but kunhu kwandonyanya kuda assistance kwandoda munhu anondibatsira kuediting. Saka iwo kana pane munhu ari kuona video rinono anofunga kuti anogona kuedita sezvandinoita mavidhos angu kana kuti anondikunda editing yacho, ngandibate paWhatsApp titotaura business izvezvi, titaure nyaya dzacho dzemari, because I want my channel to be the biggest channel in Zimbabwe, like the biggest YouTube channel in Zimbabwe. And I also want to grow as a person, to grow as a brand. That's why ndati ndikuda editor wekuitira kuti ndigonyasa kuva consistent ndichiramba ndichiposta mavidhos akawanda kuitira nge madhey pandinowandirwa nemavidhio ekuedita. Saka kana if there is any editor watching this video unondibata paWhatsApp totaura. Here is Nyati family and here is Tytie Kiki. Vanhu vanogara in Zimbabwe we have like 10 couples vanoita comedy content, but ndeipi combination yakapinda because isusu. Saka musakangano nyaya yandataura yekuti ndikukupai free course paWhatsApp ichange ichikudzidzisai zvese zvandinoita izvezvi. Ndoda ngokudzai mahara because vanhu imimi ndokutendai zvikuru. Ende musakangano kusubscribe, vasina kusubscribe panapa pa Hasta PV, musakangano Hasta ndiye PV. Saka mana ndoda kuti mukomende muzasi ende musatye, ndasiyana neamwe maYouTuber ese ini ndoreplaya makomenzi ese. Sikakomenda izvezvi uone kuti handireply. Hasta ndiye PV.